zvinhu zvakawanda zvinhu zvaitsanangura zvaitika mumusha kuti ndinoewa ndinhingi zvazodai zvizodai achingotaura zvinhu zvakawanda zvaaitaura. Saka zvadaro isusu takabva tangoti pazvakatangira pacho takabva tangoti azviritika izvi takamhanya kwana sekuru kwaMutimbanyoka chibhadadaidza nasekuru achibva wauya chibva tangona zvirikutaurika zvacho akati kuendawo kuti munobatsirwa kana munotsvaka kuponera kwamambo Mutasa. Shuwa takabva tava naye mwoyo achirwara zvanga achiita takasvika Changamire waripo achibva angotaurawo zvaaitaura izvozvo zvanga achingoita kumba izvozvo. Shuwa wakabva atsanangura zvaakanga achiita zvacho. Tikati saka nyaya iripo tochidini rachironga nyaya yekuti tende kuonawo sekuru Mukosanjera. Saka takazoenda kuona sekuru Mukosanjera wachibva watsanangura zvawakatsanangura kuti mukomana haanobarwa akadaro bo. Wachibva watsanangura kuti nyaya iripo ngeyekuti nyaya iripo ngeyekuti mukomana uyu haanobarwa akadaro asi kuti imhepo yatoiswawo paari yekuti aite zvaari kuita izvi. Asi kune mazwi akataura asati asvika paari nhasi mazwi akataura ndeyekuti kudii achibvunza mudzimai wacho. Saka mudzimai wacho paakabvunzwa akati aina ndichaziba ndakanganwa. Saka sekuru Mukosanjera wakabva ati aiwa mukomana ake unoita ake aita. Asi nyaya yapo ngeyekuti ndakutoti ndiwe mumusha nditsike mumusha ndibvise zvinhu zvirimo mumusha mune hubatwa hurimo mumusha. Saka ndoda kuti ndiwe nditsike mumusha menyu imomo. Saka chiendai moenda kubatana muunganidze mari yekuti ndiwe mumusha. Kati asi wamwe warutaura kuti malaria wamwe waruti chinyi wamwe waruti zvandakuchiita manje ndakuchiita zvekuti kubuda kwanga roda kuti kana kutara kwanga roda kuita zvibudo apo zvobudo apo bhoza wamwe wasuzvibvumira wamwe waruti kunyepera wamwe waruti zvakasiyana siyana. Saka taenda hatina patakanyatsa kugara unesa kwabva watosvika kwaundotoziya hapana wakambotaura nezvazvo kana wakambobatikana nezvazvo hapana unesa kwabva watotiziya kunga zvinhu zvakatonaka. Saka tagara takabva tambogara zveshuwa chikonombo gwedu haasi togara pamba kutara kuno so kutogara kunozi kwakajaninga wanombopota uchimbobatsirawo ndo nanhasi uno kutobva kwatoita watobva atori ikoko ndofunga tatone mwedzi tabva panapa hapana kana munhu akamboenda kumbomuona kuti ari sei kune vanhu vekwamugiwa wacho. Ndofunga wana mai wairi watatu kana wakomana wairi watatu ndo wanenge wakaendayo. Saka zvadaro sekuru Mukosanjera wakabva ati aiwa zvandachitoti zvichabuda apa zvobuda apa izvozvi zviri kutaura kuno kwangu mudzimai wangu izvozvi wakabva atanga kubudiwa last week musei Saturday achitsanangura nhoroondo yemumusha wekwamugiwa mumwe munin'ina kune mukadzi wake wakafa wabva abuda achitanga kutaura nhoroondo
kufa kwakaita mukadzi wake. Shuwa takamudaidza murume wacho kuti uya uzwe nhau iri kutaurika apa pamudzimai wangu inini uri kubudirwawo. Takamudaidza achibva auya. Mukadzi uyo akabva atanga kutsanangura mafiro akaita mukadzi wake. Chibva tati shamwari pane zvoda kubvunza bvunza zvese. Wakabva atoti zveshuwa ndo mafiro akaita mukadzi wangu. Ujoyero akanga ari pakati zvitozviziya izvi chatoda isusu totoda zvinyowani kwete izvi zvitozviziya izvi. Takataura iti zvakanaka. Saka takabva tagara tikati achinotochidini. Takadaidzana nana baba nana mukoma kuti tizwe ngoti takachibvunza saka tochidini zvikazidaidzai mai wangu auye apa nditsanangure mafiro angu andakaita inini. Shuwa mai wacho akabva afonerwa. Mai wacho akati asi zvinezvi ndiri kuHarare asi ndichadini ndichauya kana ndikatadza kuuya ndichatuma munhu munin'ina wangu uchati auye ipapapa auye ikoko. Tikati alright. Takabva taronga tese nana baba nana mukoma tese kuti ndo nyaya toda kumirira kuti mangwani mai wemukadzi wakafa uyu mai wacho auye uyu mukadzi otanga kutsanangura mafiro ake akadini akaita tese takabvumirana. Asi takazoti Sunday yacho makuseni zvakazongofuma zvatoti pidimu vanobva kuti takwenda kuchechi kwaJohani Marangi. Zviya zvekuti munhukadzi uyo angarotaura zvangarotaura zviya nemazita evanhu angataura aya hazvina kuzotaurika pamazita acho haana kuzotaurwa ende vanhu vese zvakakuzi takwenda kuchechi kwaJohani Marangi. Tikati aiwa inini nangu ndine mukadzi uri kubudirwa handirambi ngatiende kwaJohani Marangi. Takabva taenda tese semhuri tese kwaJohani Marangi semauri atakandoita aya. Taenda ikoko takati tasvika right wapostori chete ndiwo vanodini ndo vanopinda mwasiri mapostori amudini amupindi. Hatina kuramba takabva tangopinda shuwa wamapostori acho takabva tapinda imomo mukadzi wakabva andodiwa mvura inopisa zvokuti tingodzinga mhepo. Tokabva zvapera takubuda tichingobuda kuti tabva ipapo chingotenda kuti ndauda kotenda kuenda kumba. Mukadzi wakabva atanga futi ngambone pingozi ita zvekudiwa mvura inopisa zvabva zvatanga futi. Sape zvakabva zvatanga mai ndakabva ndachenda kuona kuti ndine dambudziko inini. Vanhu vese avarunga vasotomboda kubatikana nedambudziko ba. Ndakabva ndangotenesa motika yangu ndatotena ndatoyabva ndatouya kumamutasa kuno. Ndakabva ndasvika ndichibva ndaona shumba uri apa ndatsanangura nyaya yangu ende shumba ndakabva ndafonera nawo pafoni ndichibva ndavatsanangura nyaya yangu ndichibva ndagara takadaro kati adare riri kumusesatadhi unozoya musesatadhi mouya kuno. Saka isusu nyaya yedu pairi tiri pakuda kuti tibatsirikane nasekuru Mukotsanjera kuti watsike mumusha vanhu vasina kuti tibvise mari kuti sekuru Mukotsanjera wasvike mumusha ba ende uyezve zvinhu zvakazi zviri mumusha zvinotaura kuti zviri pamba pani. Saka tikukumbira kuti toti vanhu vese kana sekuru Mukotsanjera wachinge wazouya apinde kuti atuda kupinda apa munhu wese unofanira kunge akasununguka. Ndofuna ndo pane nyaya ruse. Okay, ndo pane nyaya yacho. Ndo ana mukuru wacho wesa. Right. Mukuru wenyu pane mese ndiya. Ndimi. Munoiziya ere makambozwa nezvaere nyaya? Hamusakambozwa. Hamuna kumboizwa ba? Hamuna. Asi mukazi nhasi ungatunze chiremba mumusha munobvuma here? Ndati chiremba wazi uri mumusha mune wana vari kupenga mukadzi wakubudirwa mwana ari kubudirwa. Saka tikati nhasi unoda kunza chiremba mumusha munobvuma here? Mukupindura zvaduta. Ndati tikazi nhasi zvamazwa izvi zvatiri kutaura tikazi chiremba unoda kunzwa mumusha nhasi munobvuma here semukuru wemusha? Wazi wanopinda. Wanopinda. Saka zvinezi pamusha kana mukuru wemusha ari pabvuma. Yakasvika kurati. Anosvikira pamba pemukuru. Ndiye mukuru. Haana musha. Haana musha. Unogare kuma. Anogara mumatongwe wani. Wane paurushanda paurugara. Aiwa saka kana panotoshanda basi basi. Next after him ndiani? Anotedzara iye ndiani? Wakomana ndiani? Pios wari hapo. Wari Pios. Pios wemandebwe. Sumika Pios. Right. Iyo nyaya utawa samukiro. Nyaya ndiri kuizwa. Yes. Asi manje chinondinetseka pakubatsira inini ndakakura mupostori.
Apostle musanetseke nenyaya yeapostle. Tinoda kuti tizotambitirwe. Taurai. Apostle musanetseke naye. Alright, taurai. Saint Nimrod nenini tirimukomana nemini. Muri right ndinozizi. Unoziya? Saint Nimrod nenini tirimukomana nemini. Ah, good. Unoziya ndisi? Saka kana mutu anonyaya kuti Apostle musanetseke nazo. Kana ichida Saint Nimrod. Nhasi chaindorora ndatomutaura kuti ndichambomisa mhuri yechimwe ndimisira mhuri yese kwambuyo. Imboite zvaida kuita. Ikarega munondibvumidza here kuti ndiite izvo? Ndava mwese pane here ane objection? Aripo here ane objection? Kana paine ane objection wobva taura kuti na taurai tisati taita next move. Next move hada taura kuti next move handifariri wobva taura ndeyakati neyakati because of ndada kutoti izvo zvinhu zvichitobva panapa ka tisati taura nenyaya yese Nimrod ka because hazvinevi kuti ukaenda kung'anga ka kutaura kuti warapa kana kuti warapwa kana kudii unokwanisa kuenda kung'anga kodii wangana wanouya muri pagungano repapachikira majaya mapuku wanouya wasiri maapostoli wanouya kozwa muri tavhangeri sei musingawadzingi. Saka imi makazozi kwenyu ngawauye asi kwavo musaende. Saka mutu wanhasi kadaidzira kuti ndoda machechi ese ekwamutasa kuti tinamate paground pazongora tinyamatire nyika yedu. Saka maapostoli hamuuyi here ngekuti pane mahedheni pane maanglikeni nemamethodist anobve mafoya. Hamuuyi here taudai kuti hamuuyi here. Ngamukanutwa zvimwe zvachoka zvinhu zvisingabati chii chinamato chani chinamato chinoti usabate chii handiti usabate zvakadii usabate mushonga usabate chii handiti usaende kung'anga kuti ukwadze chii umwe munhu uite sei asi kuziteerera unokwanisa kudii. Nyangwe bhaibheri rinotaura nezveng'anga wani hamusati pamboeneka pati yebhaibheri rinotaura nezveng'anga. Wana Faro waipiwa masimba kupi? Wanhu vanondishambisa seri zvandiri kuita panapa zvirimo mubhaibheri. Endai moverenge 1st and 2nd Kings Old Testament ndo madzimambo zvo madzimambo ti isusu. Saka muti bhaibheri utaura madzimambo api manje? Mambo mukuru ndiye baba kupi? Ndiye mambo emachi asi madzimambo epasi panapa ndiani? Saka hapana chandinoita chisingeti mubhaibheri. Iyo mazuva mati kutanga tikuita sei munamato ngewekuti tidini tisakanganisane panapa tiite zvinhu chaizvo chaizvo tichitungamirwa nani? naMwari. Wadzimu wari papi? Wamwari ndo machechi inozi chii kana muntu wane nyaya yejesu unozi mudzimu unodini? Mudzimu unodini? Maroma munoti mudzimu unodini? Saka mudzimu zvinotaura kuti ngatisabva tanyanya kuenda mberi isusu tiri wekumashure. Ichi chiri very simple. This is not a permanent thing. Chinhu chiringodiwa kuti it's a temporary thing chinogadzisa chii zvinhu kuti zvibva zvapera. Ukana tikazokuteera kuchechi kuti tikazwa mabasa ako wamwenyu handimi watinoona makatakuriswa masaki vekuzwa ro itendererai takagara yedu tiri kukuonai munoti kazviti mahedhi hatizuti wakatakuriswa masaki ndeiba rutenderera pamunotenderezwa pachechi penyu munotenderezwa nemasaki umwone chii akabata umwe munotenderezwa dai takagara pasi munoti hatizivi kuti zviri kutaura iba mundizvo munofunga imi kuti munofunga kuti hatiziva wari kutenderezwa iwei muitopamba ndizva kuti umwe uri mhake mupostori asi wapedza vanhu toziva izvi wangwani wakadzingwa apo nekuda kuraya sendinoa. Saka nhasi muri kuti munobva kwase Nimrod azi kuti muchechi weimuna waroi sandipochite kuti munotofudzana naye icho seyake ndafudzana nemuroya haakutaurira hake chete asi kuti wafudzana nemuroya. Saka hamuna kuhwanda ba munozikana andizvo ngatipedze chii zviri kunetsa ngatite sei ngatipedze wanhu vese wagare zvakadii zvakanaka.
takataisa dai hapana kwamugiyo asara wakuru ndimi mibambo napiyo sinani pamwezi wafana wadaonekwa neupenywa wafana watazaonekwa neupenywa because of pios neuyu azviiti ba ngazvigadziriswe zvinhu izvi ndandototi izvizvi paseri dai matombopota paseri apa pane mbuya atoripo pezvo apa iwo paseri pemita to ipo pamakadai ipo patoenda ipapo mwamatombofemwa ipo papo paseri pemuta kunofemwa izvizvi endai pamberi pemotikari vari kwamugiyo endai pamberi pemotikari mutombotaurwe chekutanga ini ndikutaura seni nimurodi panapa endai paseri pemotikari mutombotaurwe paseri pemotikari endai paseri pemotikari